Aiwa, ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa ichienda mberi. Ndichida kutenda zvakanyanya vese vane macontributions avari kuramba vachipa, ingava mari, chingava chine chi zvinobatika zvatiri kucontributa towards Portia nemwana wake. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. So nhasi ndine mufaro wangu nekuda kwekuti pana vanonzi Mai Makotore vanoshanda neA Group of Bakers vane chipo chemubhedha chavatipa. Zvakare pane hama yakatumira mari kubva kunze $200 ichititenge mubhedha. Zvakare pane umwe mubhedha zvakare uri kuHighfields wakaplegiwa. Mwari wakuitire zvakanaka. So ndoda kutenda vese vane zvavatumira. Umwe akatipa mapoto negastove, umwe akatipa hembe dzemwana, umwe akatipa mapampers. God bless you. So nhasi toda kuti tinge tiri tinomboona Portia achitaurwa naye nemufundisi achange achibatsirana naye vanova ivo prophet kana kuti apostle TR Mbewe. Aiwa, ngativanzwei vachitaura vekuGreat Nation Ministries. Mashoko angu inguva diki munhu waMwari andoda ngokuudza ndeyekuti situation inopfuura, but chakakosha kuzvigamuchira kwamuchazviita imimi. Ndaimbotaurira mumwe munhu ndakati munhu akaenda mujeri, paanodzoka zvinogona kumunetsa kuti upenyu hwake uzogara zvakanaka, nekuti anenge achifunga kuti saka vanhu vachandiona sei, vanhu vachandiita sei. But chandiri kuudzai, you now have a family, matova nemhuri, and nenyika yose vanhu vazhinji vari kufarirai kwazvo. Vanhu vazhinji isu tenge chikunamatirai, but vanhu vazhinji muri kuona vanhu vari kutsva mwoyo. Pana mama watanga tinavo apo vakutoshaya rugare angu, vari busy kumhanya kuti zvinhu zvifambe. Saka upenyu hwenyu neupenyu hwemwana wakakosha. Muchatozogara upenyu hwakanaka munhu waMwari. Chakakosha ipfungwa dzenyu dziende panzvimbo. Handiti vamwe vanhu pavanosangana nemasituation vane zvavanodzidza. Vamwe mwoyo yavo inobva yatotsemuka zvakare kuti inini zvangoya muupenyu ndoita izvozvo. Ngatigamuchirai Jesu. Izvi zvamuri kuitirwa si kuitwa nevanhu, zviri kuitwa naMwari. Manzwisisa? Zviri kuitwa naMwari, vanhu vari kusundwa naMwari. Zvireva kuti mimi wacho makakosha nemwana akakosha zvakare. Saka Mwari vekudenga vakuitai zvakanaka. Rikatingowana nguva yekunamata. Baba, muzita raJesu tinonamata neupenyu uyu. Baba, tinonamata nemudiki, tinonamata namai vake vachachengetwa nezita raJesu. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka narini. Ndinomutenda. Mwari wakanaka, Mwari makanakira, Mwari makanaka kwatiri. Ndinomutenda. Mwari makanaka, Mwari makanaka, Mwari makanakira, Mwari makanaka kwatiri. Tinomutenda. Mwari Tinotenda Mwari. Amen. Chose. Thank you so much Apostle. Amen. Nekugamuchira muri. Mama, vamuna mairi matate mungauyewo motaura, ende mama ndiri kukumbira kuti mutaure zvakare makamirira
mhuri yeSaint TV. Amen. Pane vanhu vakawanda vanosapota. Amen. Ndongokumbira kuti muwane mashoko mairi matatu amungataure taura zvakare nekuna mama nemuzukuru. Okay. Amen. Ini zvangu ndiri kungonzwa kufara. Amen. Kuva part of such a beautiful thing. Amen. And kune mwana wangu Portia, uri mwana wangu Portia. Amen. Thank you. I'm a mother of vana vasikana chete. Wow. And my last born is 25. Saka uri mwana wangu, saka muzukuru ano. Amen. Vana gogo loves you and vana gogo takawanda. Muri yeSaint TV takawanda zvekuti. Ende tese tinokushuvira Portia kuti Mwari vakuchengetedze. Nekukutenda kuti wakaita chinhu chakanaka, wakachengeta mwana. Pane izvozvo chete ndakanzwa kudzamirwa, ndikanzwa kukudza, ndikanzwa kuremekedza chaizvo kuti wakachengetedza mwana. Ndeyari mumwe munhu akapinda musituation yawakapinda iyi akafunga zvisiri izvo. Saka Mwari wari kugare, Mwari wekudenga, Baba vandinonamata ini, Baba munhu mukuru, muridzi wezvese zviri pano panyika, vakuitire zvakanaka. Ndinongoshuvira blessings upon blessings on your life, and ndinongoshuvira kuti ano azova mumwe munhu munyika muno. Vakuitire zvakanaka. Ndingada kutowedzerawo kuti chipo chemubhedha icho ini ndangova hari yashandiswa, ndangova mudziyo washandiswa ndizousvitsa pano. Handisini ndega ndatenga mubhedha uyu, pane namai vakawanda vabatikana nazvo kubva vanditi aiwa imi mai makoto ndimata kutuma. It's a group of bakers. Mabakers vamwe vacho vati havasikuda kuzikamwa mazita avo, vakati aiwa endai inini mai makotoro munotimirira. Saka indingori face yakamirira mabakers muno muHarare. One of them notably anonzi Doyen. She's a baker, and she said she was going to move with you, my ano. Muchaona tichangoramba tichingofonera uncle. Toti uncle tine zvachabata, uncle tine zvakabata, tabata. Tinoda kukuonai muchichengetedza mwana achikura. Ndoda kukuudzai kuti dzimweni dzenguva ukaona wasvika pazasi so pakadzika panoratidza kuti hapasisina kwauri kuenda, pane zvakuda kuitika. Amen. Pane zvikuda kuitika mukati meupenyu hwenyu. Maita zvenyu. And thank you so much munhu waMwari. Thank you so much. Ndinotenda kuti vane munhu wavachazofamba naye achivadzoredzera, achivabatsiridza spiritually. Thank you so much munhu waMwari. And to you Uncle Saints, you are a saint for sure. Hallelujah. You just don't know kuti tiri mudzimba dzedu mutakabata mafoni edu. You just don't know how you touch our lives. Hatikwanisi hedu kuzviexpressa chaizvo pafoni ka, but tinonzwa kudzamirwa nemi. You are very special to us. You are a hero. You are richer than those that call themselves rich. You are very rich. You are very rich. May God bless you. Thank you so much. Thank you. Ndinonzwa kudzamirwa panguva dzakadai nekuti mashoko pamwe pachona anosvika pakupera. Uchiona zvakadai zvichiitwa sekunzwa kwamaita namama mai makoto handiti negroup of mabakers. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Hama dzangu kune vese vane zvavari kuita kune mhuri, Mwari wekudenga vakuropafadzei, especially chikuru kuuya kwamaita panzvimbo nekuzoona vari kutumira mari zvakanaka, vaita kuti tive pano zvakanaka, asi vanokwanisa kuti vange vari vanotouya vega panzvimbo vachiona kudai. Ndinonzwa kurerukirwa basa racho nonobva wanzwa. Saka pane zviri kuitwa kuupenyu hwevanhu, Mwari wekudenga vachikuitira zvakanaka. Saka hama dzangu Great Nation. Great Nation ndoda handitye kusiya hama imwe nekuti rudo rwenyu ndinoruziya. Kazhinji pandinouya pamwe ndinongoerekana ndasvika pamukova munondigamuchira nemaoko mairi. Musingatarisi kuti ndiango seindi kana kuti chii, musingatarisi mabvudzi futi ari musoro. Munongondemburesa makadaro. Men of God vanogara vachitaura vachiti zvimwe zvese pane chemweya chatinenge tichiona. Ichocho chemweya ndo chimwe chete chakatibatanidza. Iri basa rinoitwa nekuSaint TV harisi basa remunhu. Ndogara ndichitaura kuti Saint TV I cannot even claim kuti ndeyangu.
hakuna Saint TV inoita munhu. Amen. Ndeyedu tese. Amen. As long as we are a saint, Amen. as long as you are a Christian, ndeyako. Amen. Why? Because ndopane basa raMwari ratinoita tichiita. Vari kudenga vachitiitira zvakanaka. Avo maoko ndoda kungoombererai nese. Thank you so much, Mama. Pamwe chete netimu yenyu. Thank you so much. Mbate maoko enyu dai yaropafadzwa zvakanyanya. Thank you. Vari dai vaita. Thank you. Amen. Kufara kwangu. Amen. Mufaro wangu. No. Mana ne 7 days. Chiri kundibata ndechoti vaitogara pane vanhu. Vanhu vaigara upstairs, mvura ichinaya. Vachivhura mawindo vachiona mwana achinaya. Vanhu vachivhura mawindo vachikanda nepawindo mucheka kuti hanzi fuga ipoipa. Saka mufaro wangu kuti ivo just shelter was enough. But mumataiwa mufanire kutorara pasi mushelter. Amen. Mari dai vakakuitira zvakanaka imi nevana venyu nevazukuru venyu pamwe chete nevese vamunobata navo. Nekuda kwezvizvi zvinhu ngazviitike muna 2025. Vari vachikuropafadzai. Hama dzangu, God bless you so much. Mwari werugare akupfudzei mberi. So ever achamira nemhuri iyoyi, vabatsira nekutaura navo nekuvadzoreredza pamusoro pazvose kuvada. Amen. Mwari akuitirei zvakanaka. Apostle. Amen. My brother, God bless you so much. Amen. Thank you so much. And vakabata kamera this week, she's our partner as well. Anoenda nesu kwakawanda. Amen. Zvanotoita zvakawanda. But anodecide hake kuti anga asingaonekwe kazhinji. Anoshanda kuSaint TV for free. Most of the times kungomuchama tine zvakati pari kushota munhu anoda kuita zvakati. Like today, she's the one behind the scenes. She doesn't care as long as zvinhu zvaMwari. She'll be available. Maswera sei? Taswera zvakanaka. Kuri sei kuno? Mafure mhepo. Oh, wonderful. Dziri sei hama dzamuri kurarama nadzo? Mane hama here kuno? All right. Nice. Saka ndiri kuona muri vanhu vakawanda vari kubatsira. Handiti mungadawo kuti kudii kuhama dziri kubatsirai dzakasiyana siyana. Ndina zvakawanda zvokuti nditaure, ndine mufaro wakanyanyisa. Asi ndinongoti God bless you guys. Muzita raJesu. Ngatirambei tichifambidzana, musazondikanganwa. Musazokukanganwayo mondinamatirawo kuti Mwari chaihonge huri mumwoyo mangu, ndizare neumwari ndigone kunamata, ndisimbe pakunamata, ndikanganwe zvese zvakadai kundoitika mulaini. Anabva achema, ndazanyambomunzwa achichema. Komplena. Aiwa, tinongonamata kuti Mwari akuite. Ko hama dzekuchechi? Ndidzo hama dzacho dzekuchechi dzandiri kutaura nezvadzo dzauya pano zuva ranhasi kuti ngavasondikanganwa kana imangose. Musondikanganwa mai ano ngavanamate Mwari. Kosi Mwari chete ndiye anokwanisa kunge achitoziva kuti oita sei. Zvakangofanana kuti muzovepo ndakaudza Mwari. Ndikati Mwari nditumirei wanitsiye nyora achabva kwamuri, imini Mwari achandibatsira. Inini handina zvandinokwanisa kuti ndigone kuita. Mwari bva atumira imimi muupenyu hwangu. Aiwa, tinotenda.
Nhasi tauya nezvipo zvakasiyana siyana kusanganisira chemubhedha. Mubhedha uyu hausi wani mufungi. Pane umwe mubhedha uri kutoda kutouya futi. Uri kubva pane hama iri kunze yakatumira someone. Mubhedha uri kubva Highfields. Uyu ndowazongotanga because ava manje ka vatongotenga mubhedha ubva vatonti ango muri papi ndakatokumirirai nemubhedha. Saka ndiri taichitoitawo zvataichiita ndikatoti hapana pasina choice ndakutongoenda because vatotenga vatomirira. Neimwe hama yakatumira iri mari $200 yekuti mutengerwe mubhedha. Mungada kuti kudii kwahama idzodzo? Ngavaropafadzwa wedzerwe paunenge watapudza wepapo. Tinotenda nemwoyo wese nemwoyo wenyu. Hamusati manyatsozvivisa kuti zviri kutoitika kwamuri. Zvakamboitika here zvakadai kwamuri? Hazvisati, ndinoona kuti zviri kutoitika ka. Handizvo zvacho zvanga zvichingofamba mbichana mbichana pandu kuti topa zvatove tatove mumba medu tatopa mubhedha wedu. Munokwazoda kusvika zvinonyasosvika papi chaipo? Hamusonatsoona. Kune izvi hama yakutumirai mapampazi, vamwe vakabva South Africa nehembe dzemwana, nevamwe vakatora gasitovu. Magasitovu aripo 2. Pane mari futi yakatumirwa yegasitovu neanonzi Your Boy Beats, one of ma-leaders, management yeSaint TV. Vakati isusu tiri kuda kuti vabike nehunde, tinoda kuti vave nekagasitovu kavo. So ndo zviri kuitika izvi. Musazokanganwa nzira dzaMwari kana zvinhu zvazofamba zvakanaka. Nditi musabve panzira dzaMwari. Murambe muchingotungamidza Mwari pazvinhu zvose. Handiti tinotenda Mwari wakuropafadzei. Thank you, Uncle. Right.